to midnight session ting, midnight session ting. Yeah, spirit on the mic. So strong passages show. Zhinji chapasanora kusera. I'll explain very very soon. So the creation or the pakati pachipa pakati pachikambikiro wacho andakaita tounofamba one one, each and every minute patinosanganisa papa, tambo let's just refer to an example yembira. Mbira dzinofamba pakuridza papa pakuridzwa mbira munanoridza moya muchitaura kuti ndizvo here kana kuti ndanyepo, pane octaves anofambwa nguva nguva, sitofamba dzese papanonge kabato paipa, melody ichimhanyirwa zvayo, but paine maoctaves ainonga ichitotevera, that way sound inoita full, zvinotogadzira something really inosounda good. So ndizvo zvingori panapa paguitar, totobudika. So rhythm yandati right apa pesi pandokuwa ndogona kuti without tichisira. So zvandaisirapo tashandisa intervals, intervals anobatsiridza pakugadzira sana. Ndakapeta taura kuti maoctaves anoiswa kumbira vaka kunyanya, most apapo intervals totongomaunzawo. So intervals akawasiyana, kune thirds, kune fourths, fifths, sixths, 7 chipinda octaves, eights, ariko nines, 10s, tichienda zvinogadzira sound izvozvo zvasizvo zvega, but ndo approach ndandoro ndinyanya kutsanangura panapa, so panapa tine, so the real note here was the root, right? Tine fourths, tine third, chord shapes manje. That was a G chord shape, so about good. Let's do this note here again. So basically do still percussion in this, this rhythm line. So that's the rhythm, just like chimbo is really chimbo farmer. So